Kristo mukateti ya kutuma no onemu no domo maoko enda sangana muyezishinga biro sekamba utari semandu iwa kamba ona ewa kamba utari semandu ona ewa kamba sekamba utari semandu kanda mungozi chenjerangwarira usatokere hakuna chishangu wakade weni maunga wakunde sekamba utari semandu ona ewa kamba Bastarate Zewira Mesimba Renda Udise Oreko Mago Paano Kutu Nakasika Mero Sekamba Otare Semandu Tezi aripeshmo ano patisi le kukunyarata rodo rakese karwezimbu kwenga sekamba otare semandu ona ewa kamba Semandu kamba kamba otare semandu kamba sekamba otare semandu. No book or section of scripture expounds so clearly and so masterfully the plan of salvation, the doctrine of righteousness by faith, than the epistle to the Romans. Ndaishamishika kutine makayei Martin Luther akari describe as the clearest gospel of all. In fact, it was through kuverenga kake kwa Romans chapter 1 verse 17 paka zupurwa atinyurwa in the bondage of legalism, and he became the leader of Protestant Reformation. In the same way, Vadiwa, it was by listening to the preface yakanyorwa na Luther, his commentary on Romans, yakaita to John Wesley, the founder of the Methodist Church. Pailerenga zinonzi on May 24,
1738, his heart was warmed. It was warmed. The father of Reformation again. Then that was the birth of the tremendous revival in Great Britain in the 18th century. Taigona kutaura zvakawanda wanda. Asingatirangariri. Tine theme verse redu ratiri kufamba naro. Remember theme verse redu. Chapter number 7, chapter 16, verse number 11 Psalms. Thou wilt show me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At thy right hand there are pleasures forevermore. Shall we pray? Our dear Father in heaven, we thank you because it is your will to show us the path of life. Matiratidza, the path of life. In your presence, Father, there is joy. Fullness of joy, Father. At thy right hand, my dear God, there are pleasures forevermore. Chitibatsrai, mutiratidze this path of life. Motipa joy and your pleasures. In Jesus' name we pray. Amen. Taigona kutaura vadiwa. Zakawanda pamsoro pe the book of Romans. Kuti vanhu vangani vakati kuburikidzwa nekudzidza the book of Romans vakachinjwa upenyu hwavo. Asi mukati mezuva ranhasi dauti tidzidze tiri paverse 16 and verse 17. Mavhesi anogona kunzi navanhu mavhesi akajairika. Paul anoti, I am not ashamed of the gospel because it is the power of God for the salvation of everyone who believes. First the Jew, then the Gentile. Saka Paul arikuti vadiwa, inini I am not ashamed of the gospel. Nemakaei Paul ati I am not ashamed of the gospel. Saka kuti pfungwai igone kujeka. Allow me to go back with you in the Roman city. Timbopindamo, timbonzwa kuti vaifungei, timbonzwa kuti ma Romans vaitei, vaitendei, vaiona sei. Ona kavadiwa. Ma Romans vaitikana vakazitarira mukati meguta ravo. It was considered yanga ine atinoti ma class divisions. Saka anga akadividwa into 3 classes. So the first class panga pane inonzi class distinction. Saka the first class in the city of Romans, they were the Romans. They considered themselves as the first class. So ma Romans anga ari the first class. Ari the first class zvaireva ndezvizvi. Hakuna muRoman aigona kuroverwa pamuchinjikwa. Never ever. Izvaisagoneka because the Romans were first class. Saka ma Romans ari first class kudaro. Vanga vasingaroverwe pamuchinjikwa. Why? Because kuroverwa kwamuchinjikwa kwaiunza shame to your country and shame to your nation. So it was a disgrace kuroverwa pamuchinjikwa. Saka ma Romans anga ari first class. Now the second class anga ari ma Jews. Ma Jews aionekwa as the second class. So ma Romans aizoona ma Kristu manje. Ma Kristu were seen as third class citizens. Why? Because ma Kristu, their leader, akafa pamuchinjikwa. Number 2, ma Kristu, they worship a savior who is at the cross. Saka ma Kristu aionekwa as the third class citizens. So Paul is going to those people. Vanoti munakarerwa pamuchinjikwa is a third class citizens. Asi Paul parikuenda arikuti vadiwa, let me tell you, I am not ashamed of the gospel. Kunyange mutiriti, it is a third class gospel. But let me tell you, Romans, I am not ashamed of the gospel. Nemakaei Paul arikuti, I'm not ashamed of the gospel because it is the power of God. Regaindi taure nemi vadiwa. Murume anonzi wagona achiedza kutsanangura nauye the desire for power. Anobudisa pfungwa idzi
anoti iye, there is nothing that men desire so much as power. Hakuna chinhu chinodiwa nevanhu sesimba. Vanhu vanoda simba. Tiripere vana vaMwari. Iwe unozviziva mutereri, unotoda simba iwe. Haikona kundivangira, unoda simba. It is a desire that God himself has planted in men. Saka nauye simba I desire yekuti Mwari mbune pauzima ndio vakaidyara mukati memunhu. Saka nauye kuda simba achisi Edheni ndi Mwari vakazvidyara mukati mevanhu. Saka chiwakapfungwai dambudziko rinongoitika badzi ndeiri kuti vanhu vari kutsvaka simba kusiko tiripo here. So desire for power ina kuipa pati dambudziko kwatsvakwa simba racho ndiko kunogona kuita dambudziko. Saka vanhu vakawanda vanofunga kuti kajoina politics tinobva tawana simba. Vamwe vanofunga kuti kaita mari tinobva tawana simba. Vamwe vanofunga kuti kaita vakadzi vakawanda tinobva tawana simba. Vamwe vanofunga zvakasiyana siyana in the quest yekutsvaka simba. Pachandadzidza nekucherechedza kwese kunotsvakwa nevanhu, it doesn't satisfy them. Kunyange ukave politician haugone simba rachona, it doesn't satisfy you. Kunyange ukawana mari zhinji, the power yaunayo iyoyo, it doesn't satisfy you. So the people of Romans, kunyange vakanga vane simba, kunyange the people of Romans, kunyange vakanga vane mari, kunyange vakanga vari great politically, kunyange vakanga vari great economically, vanga vasina satisfaction. So the Romans was a very proud city. It boasted of military power, of architectural power, of economic power. It had all kinds of philosophies being proclaimed in the city. Paul was saying, I have not come with another blueprint invented by men. I am not ashamed of this gospel because it is the power, not just the power which comes from politics, not just the power which comes because of money, but this is the power of God. Isimba la Mwari. Isimba la Mwari. So Rome, with all her pride and all her success, he had failed to do one thing: to conquer sin. And Paul is saying, there is only one power that can conquer sin: the gospel of my Lord Jesus Christ. So why can I be ashamed of it? Ndonyarei pamusoro pe this gospel kana riro simba rekuponesa, isimba la Mwari rekuponeswa. So Paul is not ashamed of this gospel. Arikuti vadiwa, as long as man accepts salvation, as long as he believes, whether he be Jew or Greek, it doesn't matter. Whether he be wise or educated or uneducated, whether he be rich or poor, there is only one solution for man's sinful problem, and that is Jesus Christ. Therefore, I am not ashamed of the gospel. So Christ is the desire of all nations. Christ, Paul Tsanangura, anoti, Christ is the power of God. Christ is the wisdom of God. So Kristu ndiye simba la Mwari. For God was pleased to have all his fullness dwell in him. Mwari wakafara kuti simba rose reumwari rigare muna Kristu. That's why Kristu are the power of God. So Paul anaenda mberi over ataura pa verse number 17. Pa verse number 17 anoti, for in the gospel a righteousness from God is revealed, a righteousness that is by faith, from first to last. As it is written, the righteous will live by faith. Do not mourn vadiwa. Righteousness yanzi, it is the righteousness of who? Of God, right? What does that mean? Zvinorevei kuti this righteousness was planned by God. Wabata fungai.
Saka righteousness Paul yari kuuya nayo inouya nedzi gospel. Regaitidzoke. Number 1, I am not ashamed of the gospel. Why? Because the gospel is the power of God. Saka gospel chi isimba ramwari. Wabata kapfungwai. Riri simba ramwari rinounzei. Simba ramwari iri rinounza the righteousness of God. So righteousness yamari iyi, it is planned by God himself. Chapter 13 verse 8 zvakazarurwa anotaura pamusoro pekuti the lamb was slain before the foundation of God. Saka kana totaura pamusoro perighteousness zvakatoitwa kare naMwari iwe neni nyika isati yavambwa. Munyoro wandofarira anoti the plan of redemption was not an afterthought, a plan formulated after the fall of Adam. Kwete, saka plan of salvation, plan yekuti iwe neni tive ne righteousness wasn't an afterthought. It was a thought which was formed even before stili chapinda munyika. Saka righteousness ya Mwari is planned by God. Number 2, it is a righteousness prepared by God without any human contribution. Batapfungwa yoyo. Righteousness ya Mwari apa. Righteousness yakarongwa na Mwari ndo pakutanga. Yarongwa na Mwari ikagadzirwa na Mwari without any human contribution. Hapana mai vako kana mbuya vako kana ereda kana mfundisi vakacontributa kuti pale ne righteousness of God. So this righteousness of God, it only comes from God himself because it was planned by God, number 1. Number 2, it was prepared by God himself. I need human intervention. No wonder why per chapter 3 verse 21 Romans born of heart. But now the righteousness of God apart from the law is revealed or manifested, being witnessed or testified by the law and the prophets. Paul kudi alikuti radiwa righteousness ya Mwari, it is manifested, it is revealed. Kana uti inobuda pachena inonyatsuratidzika pavanhu apart from the law. Hazvina ine murayiro kunze kwomurayiro. Unoza verse iri regai ngogara pambijana. Verse rekuti iwe ndikatadza kurinzwisisa tinogona kufoma a theology wrong pano. Inzwa zvekutaura Paul kuti the righteousness of God is manifested apart from the law. Zvorevei hatichengete murayiro kuti tiwane righteousness. Wabata kapfungwai. Chibata the relationship. But the prophets and the law testifies this righteousness. Nekume kutaura, the prophets and the law vanonongedzera ku this righteousness. Zorevei, we keep the law and the prophets because we have been made righteous apart from the law. Yabati kapfungwai. Good. Mwari wakuitei zvakanaka. So the law means the Torah, the books of Moses, and the prophets are the rest. But God did not simply promise. He fulfilled that promise in Jesus. So it is a righteousness planned by God. It is a righteousness promised by God. It is a righteousness that is provided by God. And you know, you and I did not make 1 ounce of contribution toward that righteousness. It is all of God. How do I know? Because after saying, but now, the righteousness of God, he adds the phrase, apart from the law. So Paul panoti, but now the righteousness of God, anowedzera apart from the law. Zoreva kuti, righteousness, kana uchita righteousness ya Mwari, inounzwa na Mwari mbune pauzima. Inounzwa na Mwari mbune pauzima. Number 3, it is a righteousness that is made available by God himself. I want this to be clear. Mukati me New Testament, ndi Mwari unotora the initiative for our salvation.
ndiye anoti pachapter 3 verse 15 Genesis, I'll put enmity between man and woman. Saka Mwari ndiye anotora the initiative yekuunza righteousness mukati meupenyu hwedu. Saka pfungwa yachada kupesa kutaura ndeyekuti what does gospel do? Iro gospel iri rinoita sei? Munyoro wandofarira mubook Ministry of Healing page 363 anoti, the gospel is a wonderful simplifier of life's problem. Its instruction heeded would make plain many a perplexity and save us from many an error. Saka arikuti kudi, arikuti the gospel. Which gospel? Rikunzina Paul, I am not ashamed of the gospel because it is the power of God. Ino gospel really planned by God. Ino gospel really prepared by God. Ino gospel really made available by God. It is the great simplifier of life's problem. Munoziva mukati meupenyu vanhu vanonetsekana nekuda kutaura zvinorema, kutakura zvinorema. Handichaiti zvakati, zvakati zvikazodii. Hama vadiwa, the gospel is the wonderful simplifier of life's problems. So zvinoreva ndezvizvi, gospel iri tikagamuchira Kristu mukati meupenyu hwedu, tikateerera Kristu mukati medzimba dzedu, our marriages will never be the same again. Tikateerera Kristu mukati memabasa edu, what are the challenges that we could face mukati mebasa? Those challenges can be simplified by introducing Christ into our lives. Hama vadiwa, chimwe chinu chinoitwa the gospel, if understood, it breaks the power of the devil. Munyoro wandofarira anobudisa pfungwa iyi anoti the thought of righteousness of Christ is imputed. Pfungwa yekuti righteousness ya Kristu inongopiwa tiripo here, not because of any merit or any of our part, but as a free gift from God, is a precious thought. The enemy of God and man is not willing that this truth should be clearly presented, for he knows that if the people receive it fully, his power will be broken. If he can control minds so that doubt and unbelief and darkness shall compose the experience of those who claim to be the children of God, he can overcome them with temptation. Hanzi, the enemy of souls, anoziva kuti iwe neni tikanzwisisa righteousness by faith, kuti number 1, it is planned by God. Number 2, it is prepared by God. Number 3, it is made available by God. Inzoka, ovawanzwisisa kuti the righteousness of God is the great simplifier of life's problem. Chinova chaitika, his power is broken. Vakawanda vedu wakaipa okurambaka tisunga mbira dzekondo. Why? Because we don't understand kuti azvigoneke mai, azviitwe nesondo kana nesimba, asi zvinoitwa nomweya wangu. The righteousness of God, it is imputed, inongopiwa as a free gift. Saka Satan uri kutidzungaidza, uri kutiudza kuti hanzvadzi hazvigoneke kuti uve righteous. Akakutarira hanzvadzi ari kukuona uchibva kuupombwe, akakutarira ari kukuona akutungamira mukuita zvakaipa obva kuti hazvigoneke. But I have good news for you. Wega hauzvigoni, unotoda rimwe simba. That's why zvanzi, it is the power of God. So righteousness ya Kristu haiuye nesimba redu vadiwa, inongouya poati to those who believe. It is about faith. Kungotenda basi, kana ndatenda Kristu otanga kushanda mukati medu. Hanzi from faith to faith. Saka day by day Kristu unotanga kusimplify my problems. Saka chawari, we don't worry about her andigone chakati. Kristu unotanga kuzviita day by day. Saka it is the faith of Jesus Christ. Ndo pfungwa yekupesira. Pana Revelation chapter 14 verse number 12. Panonzi, here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. Saka part of the third angel's message, it is the proclamation of the commandments of God.
and also the proclamation of the faith of Jesus Christ. The commandments of God have been proclaimed, but the faith of Jesus Christ has not been proclaimed by Seventh-day Adventists as equal importance. The law and the gospel going hand in hand. I cannot find a language to express this subject in its fullness. Book 3 Selected Messages 172. Parikunzika isu sevanhu vamwari semasavada. Let me just say this. Tinoparidza kuti munembo chikara Sabbath keeping. We proclaim the law. Kuti vadiwa chengete mtemo ya Mwari. James 2 verse number 10. Vaparidzi vane simba. Voti munhu anochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinjimwe chete wava nemhosva kune zvose vachijamba vachiparidza pamakrusade namaeffort. But zvanzi, there is one problem yekuti kudii, the faith of Jesus Christ hatisi kuiparidza nesimba sekuparidza kwatiri kuita the commandments. Tikangodaro badzi the commandments anovasina simba. Why? Because the commandments, they testify of the righteousness. The commandments anonongedzera to the faith of Jesus Christ. Anoita kuti ioneni tive silence, titi vadiwa hazvigoneke kurarama zvinodiwa naMwari, hazvigoneke kuchengeta mitemo gumi. Why? Because we break it day by day. Kana tadaro ta in the position to go to Christ and receive his righteousness, the power of God. Sakati wakapfumbwa hands, it is the power. Kana titi power, persons were the Greek word, not dynamite. It is the ability from the word dynamite. So as no relevant as this, kana dynamite kangoswa padombo rinoputika. Saka ndikuti kudi vana vaMwari tikanzwisa the righteousness of God, that it comes through faith. Christ akapinda mukati medu, we will never be the same again. We will never be the same again. Hama vadiwa aripe rumwe chete arikuti vadiwa now iye righteousness ndinoda kuti ndinzwisise. Now iye righteousness handingodi kuinzwisisa, asi ndinoda kuti iraramike mukati meupenyu hwangu. Iwo kavadiwa zvinoshamisa denga nekuti simba rekushandura vanhu kwai muna Kristu the fullness of God zvizere. Saka zvinoshamisa denga kuti nanhasi hamusati mashanduka. Kuparidza munoparidza, kuimbisa munoimbisa. Chiko chamusingaite vadiwa, but upombwe kunyangwe mukuita sei. Chikonzero the power hapana. Saka the power of God, it is the gospel, and the gospel is the simplifier of life's problems. How do we attain this? By faith. Uripo yakafanana nene. Urikuti vadiwa Mwari ndibatsirei. I need this faith yekunzwisisa kuti righteousness andina zvandoishandira. It is by faith. Kana uripo wakafanana nene, uri kwauri ikoko, as I am praying, pray for yourself. Invite Jesus, the power of God, to come in your life. Allow him to be at the center of your life. Allow him kutatunga miremba yako. Katidzinzinge tinamati. Baba vedu vanoyera vari kudenga. My dear Father, now iyi yatiri kudzidzai inovengwa naokaipa samaperembudzi, nekuti anoziva kuti vana vaMwari vakainzwisisa, his power will be broken. Anowisisa kuti this one now it is the great simplifier of life's problems. Varipo vanetseka vashungudzwa nechitema, but there is power in Jesus. Help us to accept Jesus in our lives. Help us to invite him in our lives. Domuna matwedu mustara Jesu. Amen. God bless you, dear friends. Iyafuna lo mlilo wabangcwele basendulo babaqondi sezulwini benesibi tengozini upikosi yomo
ule watuzama ezulu amandlebe ku-Elijah asaphela yini namhla akazimli sumozisi ujobewa egezela kosikumbu na entulo pindutele umsawako nasizibe kisekuwe telumoya wakondwele nasizibe kisekuwe telumoya wakondwele nasizibe